Eyo. Okay. So, one drop. Akakanonzi Sotom tomato, presidential food muriwo ne potato. Haisi ectop down semunamato. Imjageza maoko fan kapirato. I'm sote kai. Kusote savana kusika vakusotwa. Semuna shika bebi rake richisotwa. Hausikuziva kumwe kwariri kurotwa soto. Manje futi toto zviitira soto. Ende futi ndakanakira soto. Gore rino ndotoririra soto. Vachamhanya vachatiza nemumukoto. Zvimwana zvacho zvinoita kusota soto. Kuhose mapinda zvembota. Anosvisvina chihwitsi chotota. Vamwe vomuti sosai kusota. Oyo. Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tiripo panapa pachivhiti-vhiti. Patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinotsvaga tarenda rinenge richipisa mumastreets umu. Nyangwe rakahwanda kupi zisinonorifukunu toya naro panapa paZim Reality ITV. Toribvunza tonzwisisa kuti vision yemusic ikuenda kupi, maplans ake ari kuenda kupi. Saka right now ndina Young Fantan. Eyo. Wagwan. Boere mgoma. Andri safe mgoma. Ewa, mpana wanguda kutaura chokwadi. Andokunyepera. Amsura ni gentleman andiwanze. Mbona wangu kupisa. Amzandaro mgoma. Wari kupisa. Zvekudaro. Iyo zvichokapinda pa TikTok. Ingoi Exa ganzira. Exa ganzira. You see, saka aiwa ba wex tukumaona but una chi. Kamchinga magadzira zvinhu zvakadai obvious isusu tunokutsvagai. Zvisise kuti anombonzira kufanda ndiani. Tatombotonzwisa anonzira kufanda ndiani. Short background so that vanokupasa kuziya kuti zvikuvomufamba so. Aiwa bo. Young Fantan ndi Nicholas Mbayiwa. Alright. Young Fantan ndi Nicholas Mbayiwa anogara kuchitungwiza. Anova iye akaberekerwa kwaMurewa. Alright. KwaMurewa. Kwandakaberekerwa ende ndokwandakatozvarirwa ndokumusha kwangu. Bozo vanobva nekwaMurewa vakadai vari dangerous panyaya dzemanzi. Ndokunobva vana Japresa. Right. No band racho iro. Band irori. Ine masters kune talent. Kune talent. Saka mdara, izvo zvimano makore mangani? Izvi ndakufanira kutena 24 this year. 24 this year. Young and bad. Young and bad. Saka why wakachoose kuzviti Young Fantan out of mazita ariko? Nawo yakaitika ndekuti pandakaenda kuChoose Sport ziti 2017 ndakasvika kuChoose Sport kuya kune rhythm rairekodwa rinonzi Zimfest Rhythm. Rine song yabhasuka inonzi nyangwe mukadi handiterere. Saka ndakasvika paipai ndichikonopinda mustudio. Ndiri munhu aigara achingobatikira kuChoose Sport ndichingoda kuonekwawo tichirowa mafreestyle tichidai so. Saka ndakazongopinda mustudio mumwe musi Mukoma Fantan arimo akagara. Zita rangu randaiimbisa nainzi Big Bone. Yo notozi raitombozikanwa maraini zvekudaro. Saka ndakazongosvika zvakanzi mufana wangu unoita nezve ndakada Mukoma ndoimba. Vanzi chimboisa freestyle apa. Pandarova my first freestyle rakatanga kutrenda rinonzi Kusimba, type Kusimba. Ndokona ndakarova isiti 2017. Achimborova type Kusimba. Chimborova type Kusimba. Right, rainzi Kusimba. Alright, rainzi ndanzwa Kusimba kuchitaurwa Choose Sport Monazi. Level dzakapfeka vhesi rechiganazi. Fantan achiita kunge afirwa naGogazi. Kabhegi kekwaribe kane mabhotozi. So Kusimba. Pane type Kusimba. Kusimba kuita chinotimba. Kusimba. Poita kusimba kwekuzvimba. Kusimba. Pobva paita kusimba kwemimba. Ndo maroiro araitwa namba rachero. Komabva vanakirwa. Ndibva nditi saunonzi ndakati anonzi Young Fantan. Zvanzi aiwa ndikati inonzi Big Bone. Zvanzi aiwa ichi Young Fantan mfana wangu wakufanira kunzi Young Fantan. Waiziya une talent wakaipa mfana wangu. Saka ubva ipapo ndatanga kuti madhezi ekutanga pandaitoimba masong angu ekudhara ndaitoti Young Fantan ndozoti Big Bone. Panda Young Fantan ndo rakazongosvika muvanhu kusvikana nhasi. Alright. Young Fantan. So are you part of the Choose Sport kana kuti handingati handisi part of Choose Sport kana ndiri part of Choose Sport. Inini ndiri mufana vana Mukoma Fantan ndana Mukoma angu. Ndingangoti like rimwe view side nditori Choose Sport because Choose Sport ndorekodha masini mashows anenge ana Mukoma ndoenda vanondintroduce pastage zvese. Mukoma Fantan vanondinditi mufana wangu vakatondiona nditori kunzvimbo tsiridzo vanondimhanyisa kuti
zvawakuita serious mukoma fanira ndimukoma vangu. Alright. Awa ndikupa bare ndinyachopanzwise pangu wetiri. Alright. Saka tati badza bozi tete neomwa kutsvaga kuti mbabvu yandinayo ndeani. Ndofana kubva zvava clear. Saka yangufanana wakarora here ati vachi. Ayo. Yangufanana vachiri kutotsvaga. Vachiri kutsvaga. Yangufanana vasati varova. Vatori single and searching. Vanhu vese vandaito nditori navo vese vatoma ex izvezvi because saka ndakaburitsa song. Because vaifunga kuti pamwe handisvike palevel randayo but sematauro ndiri kupisa. Saka vari kufanira kuzviona ndiri kupisa ndosaka ndakavanyorera song. Song chazoirova hedu nekufamba kwenguva. Saka inspiration yako yemusic yakabva papi chepche kuti uzofunga kuti hano ini ndakunorova mangoma. Munhu akandiinspire chibaba. Ndaida Sauro Singaiti. Zvekuti madhays ainzi conquering bandit. Tisati tiri maconquering acho zvekuti ndaiti ndakanzwa munhu anotaura zvekuti Jalava agone madhays iwayo. Tainetsana. Saka ndakatomborova mangoma ngeJalava, nditomborova mafreestyle waJalava aya. But ndakazongochinjawo nekufamba kwenguva ungoti music iri kutochinjawo. Vanongotoriwo pattern rako mazuva ano. But inspiration yangu yabva kuna Sauro. Kuri kunyaya dzemusic. Toita nyaya dzeperformance. DJ Fanta. Aiwa DJ Fanta anoperforma. Anoperforma. So matasa performance yangu na DJ Fanta ni zvimwe chete. Saka ndombobvisa hembe. Ndakasatobvisa hembe vanhu vandombomisa kuti ndabvisa hembe saka performance yangu marero andoita mai song yekutanga, song yechi2. Ndekutobvisa ndakatogadzira song yekubvisa hembe inonzi bvisa. Chibotwera akapela. Hapana panopidza nemakapela. Zvomwe zveartist chete. Song yangu inonzi bvisa inonzi ndauya nedifferent pattern bvisa. Ndauya nedifferent pattern bvisa. Ndauya nedifferent pattern ndogona kungobvisa hembe samukoma Fantani. Inzwa. Ndogona kungodzibvisira muchechi. Ndogona kungodzibvisira pastage. Ndogona kungobvisa dzese ndabvisa ndobva ndazongosara newatch zasi ndakuda kuvhura hombe yaka. Saka dai yakubvandani wai wakachoza kuimba zimdanzo maybe unogona noyo hip hop nezvimwe zvimusambo zviri kuana GT anasungura rachiwai madhays andakatanga kuita zvekuimba mukoma wangu ndo madhays ana body slam. Yo madhays aipisa ana blot ana boombeto madhays akazoya na stage rhythm anani zvikienda zvakadaro saka zimdanzo yaipisa zvekuti hip hop madhays wayo kwangu sina maartist hip hop akawanda. Asi zvisawo kuti zvaichapisire zimdanzo. Aiwa zimdanzo iri kupisa zvisingatoite pandungozama kutaura kuti madhays wayo kuti timbofunga zvekuimba hip hop nemapisira aita zimdanzo zvanga zvisingabude. Zimdanzo iri kupisa. Vanhu madhays ndakatanga inini kuda kuimba mangoma ndakatonzwa kuti zimdanzo ndochaichai. Zimdanzo ndochaichai. Aiwa still ndakambogara tomboita se tomborova ngoma. Tomborova ngoma saka right now ngoma kuti yoweka isong iri kupisa pa TikTok right now. Ndakanakasha. Aiwa ndine one munhu akakwanisa kuudza vanhu ndakanaka vakazvibvuma muZimbabwe. Hazviitike izvozvo. Akachimboirova ari kuona instrument. Eyo! King Taylor. Okay, Young Fantani. Wardrobe. Una kunaka kwandakaita. Out of 10 garawa reta kunaka kwandakaita. Kwakanfita. Pasina filter ndega ndozviziva ndoita. Ndakanakasha. Inini ndakanakasha. Inini ndakanakasha. Ndakanakasha. Pazvese ndakanaka inini. Una kana chocolate skin. Eyo! Saspina. Okay, Young Fantani. Wardrobe. Una kunaka kwandakaita. Out of 10 garawa reta kunaka kwandakaita. Kwakanfita. Pasina filter ndega ndozviziva ndoita. Ndakanakasha. Inini ndakanakasha. Inini ndakanakasha. Ndakanakasha. Pazvese ndakanaka inini. Una kana chocolate skin. Ndakanakasha. Ngozira haudzirwe. Komenda usarwadziwe. Ndakanakasha. Inini ndakanakasha. Inini ndakanaka. Okay, ndakanakasha.
kunaka zvekuti una face I am cute ndakanaka sha kunaka zvekuti unofunga kuti andiende kutoilet ndakanaka sha kunaka kunze nemukati wega kutoona kuti ndakanaka sha ndodiwa nabhe wako nditongori crush friend yako ndakanaka sha. This is a big tune. Zvekudare ndo tichiti mahitsa mabhanga ma-one zvokuyoyi. Aiwa zviri kunguma. Ndara mune maplans ekuzoita macollaboration nemamwe maartist zvakapera sei so? Maplans ndinawo especially gore rinori. Maplans ndinawo. Ngambobatawo mboitawo song naBuyaka. Ngamboitawo song naMaster H. Ngamboitawo song naMukoma Bling 4 vana Bhaga. Right. Zvinogona kufamba zvakanaka. Kuchitungwisana kamborowo song naSpraga tutori muprocession yekutoti true song nemufana anonzi Junior Spraga kuchitungisa. Ndakutomboita naye song aiwa akaipa futi ye. Alright. Ko mavideos zvakamira sei kumavideos? Yeah, mavideos kutoshanda haisi totongoti song yese yatiri kutoburitsa ifanira kubuda nevideo. Ndo mashandira tiri kutoita izvezvi. Nekuti zvinhu zvezvingodai so but tichimbozama kurwisa kuti zvibude. Right. So in terms of nyaya dzezvinhu zvakaita semapromota kubatike management iripo here zvikufamba sei? Management ndo isati yapo. Ndo zvimwe zvinhu zvekutidzosera kumashure. Because tichiita zvese as artist kuti ndiri artist, ndiri manager, ndindotsvaga mashows, ndindotsvaga mari dzemavideos, ndindofambira zvinhu zvese malinks nei. Saka zvimwe zvinhu zvinotidzosera kumashure. Because ukabata munhu anotanga kumboudzawo zvake zvanokuudza apa iwe unongochimhanyisana nenguva. Zvinotorega zvonedza boys. For example, ndiri manager wako unosvika nditi boys mfano yakaipa wakapenga but wakasvika uchizviti ndakaipa havaonere manje ndo zvinoitika. Saka manager anofanira kufambira nyaya dzemanagement ini ndichingonyora mangoma chete ndoudza manager kuti right apa manager ndakuda kuburitsa song iyi toiburitsa rini chizvinhu zvinoita easy manje zvekuti ndiwe unongochifunga zvese ndemufana wangu zvangu anonzi King Taylor ndiye anombondibatsira but pakaipa management inodiwa yakakosha. Kwafa mukuzvigona sei because I know nowadays mamira aita zvinhu we have mabloggers and mabloggers vangachida mari kuti akuposte stuff some imwe challenge hombe because muZimbabwe wangoisira message ngoti mukoma iri pazasi pacho ndeyekuti 60 anoti 120 saka isu semageto mari idzodzo mukoma ndo zvimwe zvinhu tofanira kunge takasvika kudhara temamwe maworks atakatorova kudhara kuti akatorasika nenyaya yekuti hatina kutowana push yakakwana. Plus ini ndiri munhu wekuti handa masong akawanda ari paYouTube because ndiri munhu wekuti ndaisa masong ndichibvisa ndairwadziwa nekuti project randai ndashingirira riflope zvinhu zvaindirwadza zvisingaiti. Saka nyaya yemablogger mukoma tomboda kukumbirawo mablogger anenge achimbotionawo kunzoku tokumbirawo kana tambouyo inbox makoma tioneiwo hatina chatinacho kana taitawo tichakuona iwo mukoma but zvamai manje pachiri pakaipa but tikumbozama kushingirira tikushanda semageto youth. Alright. Ndo zvandingataura izvozvo. But how far unogutsikana naye kuti no inisa upcoming artist ari kutry kupusha ndikuva maworks ndikutry kupusha ive nequality inge ichimecha ma-radio standards but airplay ikuzowanikira? Airplay zvamai manje isati yakunyatsowanika zvekudaro. Tikuda kutombofambira nyaya dzekuti timbobatawo vana mukoma vedu vana Tempoman nanani timbovabatawo ndo vanhu vacho ivavo nana Etherton Bini ndo vanhu vebasa ivavo. Takabata vanhu ivavo thingi zvinogona kufamba zvakanaka. Music yedu inofanira kurirawo maradio mutichinzwi kwawo kunana TV kwacho nana ZBC tofanira kungowanawo malinks toendawo iko kana tavabatawo vanofanira kungoti nzwisisawo semageto kuti vafana vedu varida kupushwawo. Wakuzama hatiri kufaita but tinosvika zvinoita.
Right. Mune Zimbabwe ndofa muri kuzvinzwa ndina Young Fantan panapa ari kutya kutaura naye kutya kunzwisisa kuti career yake ari kuigona sei izvi zviri kufamba sei ari kuplana kuita sei necareer yake. So ana zvinhu 1 2 3 4 zvari kuchema nazvo ari kutaura kuti dai muri Zimbabwe yatibatsira like Airplay like mabloggers mamwe anenge ane following yakakura kuti chingoti indosaiwo then vanhu wozochuza iwe kuti vari kunakirwa nemusic yedu yakati havasi. Saka right now satarowa tatapedza ndika satabosa ndadana anopedzisa dangoti mborowe imwe last song yemukomana irikupisa futi payo paTikTok mana zvekutamba song iyoyo irikupisa zvemashoshuwa saka uplay apana pana TikTok azacho aiwa apa atidauti bosi TikTok ungopinda izvi zvinongo chitongonzwa nongonzwa kuti Young Fantan okay yo Zim celebs Wardrobe ari kuX aindiganzira mazuva ndakugeza wona ndakatsvukira tumafuta ndakuzora tunonhuhwira ndakazowanawo wangu anonditengera waifunga ndichagumira pawakaperera uchindiganzira iwe uchizvifonera uchizviona kunge ndiwe ukurira zvamanje manje ndini ndava nemaX munonzwawo neni gore pulo AP okay Wardrobe ari kuX aindiganzira mazuva ndakugeza wona ndakatsvukira tumafuta ndakuzora tunonhuhwira ndakazowanawo wangu anondi waifunga uchagumira pawakaperera uchindiganzira iwe uchizvifonera uchizviona kunge ndiwe ukurira zvamanje manje ndini ndikati maX unonzwawo neni gore rino munonzwawo nemaX mucharamba muchirwadzwa neni gore rino ndikati maX munonzwawo neni gore rino munonzwawo neni haiwa munonzwawo neni apa muri kugaya apa chinozondibhohwa hamubve pane yangu status mobva makomenda kuti ndiluze focus hamubve futi pangu pane kazi maifunga ndichapera kuita okay next time musazonyanye kuzvigayira pazvinhu zvinhu imi kuzifonera muchizvipinzira ndikati maX munonzwawo neni munonzwawo neni man, you can't fight talent. Talent are fight babe. Anditi, you can't fight talent. Zvekudaro ndofunga tawane time yakawanda tadiscussa zvinhu zvakawanda. I know watakapedza zvese because of time but I wish you the best king. Amene zvinhu zvamukuudza mafans enyu but before musati matanga mata zviri pamoyo penyu I think it's really very important kuti mudze mafans enyu ma social media handles enyu then number dzenyu kana muri comfortable dzinge dzisara zingati vamwe vanokwanisa kutoze kukurwa TikTok yangu ndototanga neiyoyo kunyanya. TikTok yangu yakanzi Young Fantan Choose Sport. PaTikTok munongosvika ipapo mofollower guys handiganze zvangu. Facebook yangu ndiri process yekuichinja izvezvi yakanzi Nicholas Mbayiwa. But kutangozvema next week inenge yanzi Young Fantan Official. Right. Tobva tati YouTube yangu yakanzi Young Fantan Official. Makasvika ipapo munongo subscribeawo ndizvozvo mosvika audio mark yakanzi Young Fantan Official futi ndiripo futi ipapo right ko namba kampani akada kuzokubata right phone number dzangu 0776 921 754 0776 921 754 ndo namba dzangu dzamunondibata idzodzo pa WhatsApp chero pa macourse but ndiri fast kubatika pa WhatsApp futi kana ku inbox ye TikTok. Alright. Izvi mataura vanhu vane information. So any words, my words are now. Before another question. We're gonna Young Fantan for next 5 years up a level. Next 5 years ndofana ngenda swika level rana koma wingidiri yari. Ndora ndiri kuda kusvika ndora ndiri kuda kufighta kusvika yari. Kuti next 5 years ndofana ngenda swika ipapo. Right. I think Baba Jinx. Ameka mine mangu mawedza ungafungidza kuti maybe ndakambotanga ndakafamba sparks anobvunza. Zviri very important. Mawedza handina hangu mawedza akawanda but chandinacho ndoda kutenda vanhu vakaita kuti ndive pandiri nhasi. Ndisvike pandiri ndoda kutendawo vabereki vangu Mr and Mrs Mbayiwa nekutambira talent rangu. Zvinhu zvekuti kudhara taitaura tunoimba Zim dance vabereki vaigona kutoramba
hadi kuzvinzwa ndezvemadrugs ndezvechi, but inini ndoti say no to drugs because zvemadrugs handitobati, handitowanike ikoko. Ndobva ndatendawo vanhu vakaita sana Denzel, koma Denzel paTikTok, Magic wacho paTikTok. Ndoo vanhu vacho ivavo vari kuita kuti tinge tichipusha maworks. Pane inonzi Rainesu futi paTikTok, right? Tobva ndatendawo Zimcelebs ndoitenda zvisingaite nekundipushawo kwavari kuita. Ango munhu mutapa aiwa ndokutenda zvisingaite. Maworks charamba tichirova. And ndoda kutendawo mukoma wangu DJ Fantan, mukoma Levels, ndotendawo DJ Ribe, ndotendawo Mr President, timu rangu rekuChusport. Ndobva ndati shout out to AP, ndiye munhu akundigadzira mabeats vamai manje. Right. Ndo zvinhu zvandingada kungotaurawo zvanhasi. Ndobva ndati big up kuna King Taylor, mufana wangu. Right. Ndo zvinhu zvandingataurawo zvanhasi. Chinhu wanja ndafarira panese netimu yese yavataura kurova maworks kukubatsira. Big up yourself, but vanhu vazhinji chavanonzoita vanonzokangana DJ Ribe. Pese pantaura zveChusport vanotaura mamwe mazita obva wakangana DJ Ribe. DJ Ribe aiwa ndimukoma wangu. You know what? Recently ndaiona video Raskelebo. Ndizvo zvakabuda mumarumwezo. Paitenda mota akatenda vanhu vese kuChusport akasiyira Ribe. Toda kutorirawo kuchina chemadzimai. Ndabweka nazo. Vanhu vese kuChusport timu nemamwe mazita tisingambozive akusiyira Ribe. Aiwa, inini DJ Ribe ndivakangana ndimukoma vangu. Ukatoona mango madepoti Levels Ribe naFantan. Anomutoona mukoma Ribe vaitowe pakati kuratidza kuti ndo vanhu vacho ivavo. Vamwe vese variko zvavo nevandasirira ndokutendai futi. Ndoti thank you kumafans vari kundisapota vanomira naYoung Fantan from day one. I love you so much guys. Rambai muneni ndikupromisa ma5x 2024 is my year. Gore rino ndotoririra soto. So far maworks next tune next right. Ndine song inonzi ndikanyatsokurova unondidayo. Tona ngwedu akapela kubuda kasmolazi. Alright. Kurova unondida. Inonzi ndikanyatsokurova unondi. Alright. Inotanga ichinzi nekuti taneta nema airtime relationship kana ma-outing relationship kupedza data nema-setting relationship takuda kuburitsa shamu inobuda muzipi. Kanyatsokurova unondida iwe. Ndikanyatsokurova unondida iwe. Ndikanyatsokurova unondida iwe. Ndizvo zvekutozvida kana kusazvida but unondida iwe. Vasikana vada zvekutamba mumarelationships takufunga zvekuda kuburitsa shamu ye pamuzipi. Ukwana so ndotanga ndi wasi ndanga kuti wardrobe. Mazuva ano handitori pama1 ndakasata kuti wardrobe zvinonzi asi Young Fantan akaimba. Aiwa mafans angu ari kundimirira ipapo chero comment section vakatonzwa kuti wardrobe vanobva kutaura right this is Young Fantan. Asi ndakasati wardrobe zvinonzi asi ndinozoona pashota kuti wardrobe saka ndakunzi eyo wardrobe vanasi. Muri Zimbabwe dakutendai but sandatenda muri Zimbabwe ndiko autanga natenda mindara mawe. Aiwa matibata mukoma atasvika panzvimbo. Ndakufuna kuti mbona ndimboudze vanhu zvokuronga zvori kuita boss. Ishuro yangu kuti ma-upcoming artist akawanda asimuke. Uyezve tive nema-stars akawanda munyika yeZimbabwe. I'm so happy King and I wish you the best. God bless you. God bless your works. Aiwa ndotenda mukoma. Ngavisimudzirwe. Muri Zimbabwe. Thank you for watching. Thanks for supporting this platform, Zimu Reality ITV. Don't forget to follow Young Fantan. Wardrobe. Mono follow my works. You know, sometimes it's very important to support him actually at this level. Because that's support denga. You know, mono ndai broza soga nenda dawo paridza ndo problem ndazvida. Ndaiona imwe teaching mbona wangu ya wanzi Selman Joshua. Aitaka kuti zodi munhu anokusapota panguva yekuti uchikusimuka. Mune yafoka mukangano. Singaita. Dzani mano zotanga kusapota. Wakusumukira. Muna akasanga kusapota ngidi last year. Ndizvo ndinozotite kakazhinji hatisi kuonekwa. Tongonza haya ma-upcoming. Urachita kuti ma-upcoming achingoimbawo ma 1 song vaende. You see.
ipapo manje apa isusu tine talent teida kutoonekwa kuti timboimbawo pamaposta techingojambwa mheno kuti nyama here kana kuti nguva anti aiwa andopusha ngoma andopusha one day zvinobuda aiwa takamamirira mafoni kozi mafoni ko ari kuuya aujables no man can catch aiwa hakuna so guys, thanks for watching, thanks for supporting, thanks for subscribing. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. So you should oh hey yo, one drop.